Changamire anonzi makaure tafadzwa ana kuya kora dalene. Kora dalene nyaya kande penyu nyaya ande kudipu maure. Ndakuri pane mombe pano. Nemo dzako kuchinda. Makaure tafadzwa. Tafadzwa makaure muzukuru wemurume. Akapindira munyaya yekunetsana kwangu nemurume. Ndiye aitumwa kuya kumba murume wangu peke ngatizane nemunhukadzi wemurume kusaiti. Ndiye aiuya setinga akakuyananisa. Iye achinditora mazwi nefoni achidzosera kumurume. Mushure mezvo achibva azotumwazve nemurume kuya kuda kuzotengesa mombe murume asipo. Mushure mezvo aona kuti zvese zvaramba kubudirira. Akazanga akuda kupa mukomana wangu webasa wawa une poison kuti ndoritarisa kutora mombe kutoti mukomana wemombe airara akadzirinda panze padzaimbotsunurwa nepafa. Mushure mekunge achindishungurudza iye tafadzwa nemurume wangu waiuya usiku nemasikati wachititsvaga wauchititi uchabva chete pamba apa kana waramba kubva wachafira ipapo. Saka mumwe musi wakauya usiku ndiroda kuya kuzokumbira protection order kumapurisa vachida kuti murume wangu achibva daira kuti ndandiri kuinimbedheu asi ekendaa munharaunda vachibva auya zuvaro kwati shipei ndiri kugeza vari vainga tafadzwa vachindidzingira vana ndohwanda muchengezvo kwousiku wese vachitsvaga nematochi. Kwaedza ini sekuna aida kuya kudaro ndakafona kwamutya kureva kumwe wakumusha kwangu kuti wandipe hembe dzekuisa kudare tidibate nguva sezvo kumba ndaitya kudzokera ndakange ndabva nekudzingirirwa. Ndokubva atora mukana yakuti nekuti ndadaidzira kuti mundigire hembe dzekuendesa kudare. Iye akutofamba achiti rusero rwakapera peturu kustation saka wakaonekwa wasina kupfeka asi ndakange ndakapfeka hembe dzangu dzese oni dzekedzi dzekuseenzesa pamba. Kushangwere settlement village D. Saka yakanga akubvayo musi wese munhu yakanga akagumbuka kuti ndamukundi kana kuti zvawaida nasekuru zvaramba aifamba kumashops achimisa munhu wese achitaura nyaya yekuti mai mukosera taona wakashama wasina kupfeka nyaya hembe yevadonhera munhurusero wakaperera peturunzira. Akaenda kukaa kuine nhamu kwanyahada akanomisa vanhu makuu achitaura futi izvozvo. Nevanhu vaka vari pano mawitinesi andaya navo vaingomisa munzira munhu wese aiona aingomisa munzira. Saka ndaiva mawitinesi mairi akasiyana akataura futi zvakadaro izvozvo izvo kuti waakupenga wafamba wakashama akuroi. Chinangwa chake ichi chekusvibisa zita kuti tisiyane nasekuru. Njiri mese here makasiyana? Murume wangu iye haachandi. Takaenda kuda kubvira musi wa 23 October kusvika izvozvi hakuna rugare. Akandiramba akatondikandira guturu. Iye tafadzwa makauro ndiye akatumwa kukanda guturu. Kuchike nini kuno? Ndikatandika chiri gupuro pasina vabereki wangu. Kana kuri kuti hakuchandini. Zvikanzi hatatokuramba kana kuda kunongana chimuti. Tatokuramba. Asi muri pamba henyu? Ndiripo pamba ndakapuwa protection order nemagistrate yekuti ndigare pamba. Asi mushure memba imomo ari kungouya bedza tinoona vachikonditisa mwana wakeba mushure meprotection order yekuti evicta pamba. Asi dare rekera kuti hakuna bepa zvere uchafanira kubudisa rekumwe evicta dzapamba. Nditoona ndakatopedza kudefenda mari mwezuro yekuti zvakana kuti within 5 days ndinge ndatobva pamba. Adzoka pamba iye kenge asi baba murume akenge atizanei mukadzi wemunhurume ane kwaiga ndaisa kuziva. Akadzoka musi wa 18 April sipo. Paakadzoka murugara mese akasvika kuti ndinoda bedroom rangu akasvika kuti dzingai mubedroom achikoisa zvinhu zvake zvese ipapo achibika ega ini vanhu ndaisirwa zvinhu zvese kukicheni kumba kwese kubedroom nedainin vatotora
patokia ngara ikachibika ega mushire mezvo ndorarama nekurima muriwo nemadomasi ona wakayazobvunza kuti damuriwo nemadomasi unonzi hapana munhu ibva yapanogeta akudzi ndovashandi vangu vanonditengera uye muriwo akasvikorimira pasi zvikanzi pano pano kuti inini haunditongire kuba ndimadza ndinoda ndikati gadheni redu rakakura almost a hectare ini ndei ndichingorima kota asi akasvikotora muriwo ndinorarama nehora wache iwoni akasvikorima ndome ndida kutorima zvinhu zvangu ipapo haunditori panoti inini mushure mekunge aramidza kuti haafaniri kundiharasa ndinofanira kuraramisa zvadai kuita kusvikaaaaaaa ndakazokollecta protection order nezvo ndakamboya ndichida kutora ndiende kumapurisa inge isina kunyorwa zvakanaka sindaikuwanesa ndisati ndadzokera ndege tisingazvizi akasvikotopinda zvese handida kudzokera nekuti tisina mari yekufambisa ndinotobatsirwa nevabereki mari dzekuisa kune unoti zvandairarama nazvo zvacho akatorimira pasi apa wakati nemombe wani patafadzwa mwaka uri ndakati ndoda mombe wani nemamwe masamonsi yemurubongopane mamwe ndatafadzwa mwaka uri ndiri mamwe chitesaaianeutano chikutaura kana kutongotora izvo zvinoandii ndiri pamusoro patafadzwa makauye ndimesabhuku shakurewa nyaya iyi tege tiri panyaya vanhuwationeri kutodya sadza here zvinhu zvimwe zvezvatopera pai pari panhamu ini ndakasvikawo panhamu ipapo very late andatonda dzakatosvika vanhu vakuda kutodya sadza masikati zvekuma11 ikoko ndasvika ipapo makaura uye tafadzwa akazoya kwandiri handamutsvaga ndaitandoda mui hapane panhamu pane vakawanda wana tafadzwa akaya kwandiri tafadzwawo chekutanga chinoda ndikuzivise mama munhu wetinonamatana anopinda 7th day indopindawo 7th day munhu ari elder kuchechi kwavo kugundi iniwo ndiri elder kumaweza chechi saka paakauya chitaure kwandiri ndakafunga kuti pamwe iconnection yeukama hwedu pachikristu semaelder emasangano ndo zvandakatora ndichiita but ndakazonzwa speech yaakataura kwandiri it was quite off kubva kuchechi akasvikotaura achiti sekuru ndanzwa ema muzukuru wenyu umuzukuru wangu mwana wayanisoti yangu ema maimukosera ndo zvakasikutora kwandiri saka ndasinozarwowo kuti humbowo hwakasimba akasikutora ega achiti muzukuru wenyu ema aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa kwamadziwa nyenanhasi handitombokuzivi nenzvimbo yaunogara ina handitomboizivi asi ndo zvakasikutaura kwandiri kuti sekuru ema muzukuru wenyu aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa ikati iwe ungati ema ari kuwana kusina kupfeka akupengera nemuzukuru wanguti wanhu nesangano zvivandando zvaitika sekuru saka aigofamba achitaurira vanhu pada ivo panhamu ipa asi kwandiri akuratika sikumirisana kwandiri akasikutaura neni direct kuti ema aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa ndo mashoko angu iyayo aita nyama mumwe witness ndiani kuti tibva tabve rizere taura izere rezita rei pamusoro ishe ndiani mai ndimani zita inini ndiri mai mukumbira ndiri munyai wachiasipana ema ndakamuona mukomana iyeyo ari kutaurao makauro ari kutaurao ndakamuona ndichiuya kunoko akanditi mbuya chamunomirira kuti mukanisere vanhu vairi avo hakuna mazoziva here kuti muzukuru wenyu zvaakuita chinhu
ndikati ani muzukuru wacho zikanzi Emma ndikati ari kuitei Emma zikanzi Emma akaoneka isina kufika ndikati akaoneka isina kufika asi akuroya here Emma ndosa ndakaita ini zikanzi amene zvinowavhusa inini nenyaya yekuti waindidaidza kuti ndiwagadzirise nyaya dzavo kuti murume wangu akasofa wakasara inini saka ndakaona Emma Emma ndakamuitira ukasha ndichifunga kuti zvedi zvedi ndiozaitika ndikati Emma iwe uri mwana wokuti ini ndiri moyo iye imoyo mwana wangu mwana wangu umushauri iwewe ndikumirira kuti ugare mumba mako iwe wakuoneka usina kufika wakuroya here Emma unoda kuti ndiregere kukumirira here panyaya dzenyu ngekuti inini kana wakuita izvozvo ina ndichakwani panyaya dzenyu ndakataurira iwe uchituka iye angatotizawo mukomana uyu chinditaurira nyaya dzake obva atopinda mukati mutaundi munini ndoka ndakosha kosha ndichikwamba ndichipinda munhu pachine mumwe mboo here idzo mbiri dzataura ok saka darira pasaupi munobhadharwa munobeyatotaura nekuti inyaya dzekwatandi indawo hadzi kutongwa mushe here kwatandi tandi mukoma wajaswa mukosera saka zvese zvaanotoita aita kuti inahona akadai kukandikanto kuti enda hauna kuonoenda kumapurisa ishamwari dzangu nekuti takamboenda nemwe nyaya akambuya akasvika housebreak pamba tisasagari tese akatora zvinhu zvemairigation schemes akaenda nawo ndikasvikoripota nyaya yacho ichitungamirwa nano dzekupurisa ndisibindi taya kukoti akangozi nyaya raso asi zvinhu zvakatoenda saka taa kukada kukasvipika ako kadaenda kwadari kwamambotangi mukoma wangu William itsokofa saka ndakaona kuti Jasper mukosera saka ndakaona kuti kadani ende kungotenderedza ngono kuti izvozvi bvira muna January svika izvozvi ndiri kungofamba anongokanda mapepa after mapepa achinyatsoziva kuti handina kwandizvoda ndisina hama aidzimba dzakatopaswa kare kare ndoti ndinatsoziva kuti handina kunoona mari uye kuti akauya kunoku nyaya dzine dzichingosvikonzi yapera iyi ndo oudza kuti rimwe pepa ukumirira kungodifinda bedzi kuti saka ndotokumbirawo kudaro kuti hame kuti mungaite sei kuti ndisara nochipawo mapepa ndanzwa nekufamba ndatione bp ndatoo bp patient nekunge ndisina mari yacho ndakumirira kupiwa nehama hama dzacho dzakutokundika nawo hadzisisina iyanaamba achingoudza mapepa achingoti ndikakaendawo anoza tinongonzi zvapera saka ndikaenda mufungwa kuti zvandapiwa protection order nehurumende pamwe achitichagara zvakanaka iye achingozviita zvakuchiita zvozvake asi iye atotaridza kuti haasi kutondida pamba pazvachose saka pfungwa yangu inge ichiita haminoti zvinobomirwa here tine nzvimbo mbiri patiri kugara takapuwa nababa natezva iye achibva kumba kwachibva mbauri vatapuwa pekuaka tikange takuita irigation yatichiri matiripo uye ane mumwe plot yetine workfield b 41 saka sezvo iye asiuda kugara padhuze neni zvaisaita here kuti paradza nedu kuti mumweko nemumwe neukuru sezvo iye asasandi chatotaura naiwo mambo tandi vanoimwe samuri vaina rovana pameshini kubati iwoemato iro ngatichiregere kupinda nekuti haana kuuya ndii ndondotanga tataura naiwo mambo tandi nemaissues acho then rozopinda panext nozofonerwa makosi enyu ekuunza kudai madare ndakashandisa nekusvikoripota ndakaripota $100 plus yanhasi 20 plus kufamba kwatakaita kairi ndakabvisa ma50 plus 20 plus 100 All right, what is it?